yeZimbabwe tine nyaya yatiri kutambira pano irikunzi zvone kurushinga kwafa vanhu vanokwana ivo kuita 4 apo panosanganisira mahuto nemaCIO ne1 civilian ari kunzi azongobatanidzirwawo ipapo ndobva afa. Nyaya yakatanga sekutamba sekuseka ichitaurwa neuyo anoitwa Admire Mupemi anobva neikoko kurushinga achitaura kuti zvoni fires and military with guns came to my house this evening trying to intimidate me. I'm not afraid of death. I fear suffering, dead or alive. Handimire kana kumiswa kuita zveZANU-PF ndaramba. Ndobva aenderera mberi achitaura zvekare achiti vanhu ivavo vapinda varimo munzvimbo yekwedu vari kutenderera vakapakata futi nezvombo vari kunzi vari kufamba vachivhundutsira vanhu munzvimbo iyoyo. So pasina nguva akazongoyerekana angobuditsa nyaya akutaura kuti zvoni vanhu vaya vatanga ivo zvakare kupfurana futi mushure mekunge vasvika panzvimbo vakachikidzira vanhu vanokwana ivo kuita 20. So pavainzi vakachikidzira vanhu vanokwana kuita 20 ndipo pavakazotanga kupfurana ivo pachavo nefuti zvinova izvo zvakazobatanidzira uyo civilian 1 akanga ari ipapo. Asi iye mabuditsiro akazviita nyaya yacho ari kuti this is the body of Justice Makiwa who was murdered this morning with Rushinga CIO. They have intimidated more than 20 people last night in the name of SADC Summit. Ndo mashoko mabuditsiro akamaita. Vamwewo vanhuwo munongoziva vanosimbisa bato iro reZANU-PF vambobuda vachitaura vachiti this account is spreading falsehood. The language coming out of this video posted by this man is not a Zimbabwean. Ndobva abuda achipindura ipapo achiti call Rushinga police station now to confirm right now are in the streets. Ndo manikina kutotaura achitoti kana muchidhauta zvandiri kutaura motofonera vepolice yekurushinga ikoko vanokuzivisai kuti icho ichokwadi chandiri kutaura. And iyewo abva aenderera mberi achitaura kuti I'm being informed now that the FARS leader by the name Casper CIO who came to my house to intimidate me last night was shot dead at a bar a few hours ago after he kills an innocent citizen in the bar whom he was trying to abduct, and the gunshots were exchanged. Ndo mashoko abuditsa ari kutaura. So nyaya zhinji, nyaya hombe iripo ndeyekuti vanhu ava vari kunzi vanga vachingotenderera murushinga imomo vaine zvombo. So iko pakuzotenderera nezvombo ipapo ndo pakuzotanga kuregedzerana zvombo ndobva vakuvadzana zvekutosvika pakuurayana. So kureva kuti panyaya iyi pari kunzi 4 vanhu vafa vari kusanganisira mauto pamwe chete nemuCIO neuyo mucivilian afawo ipapo. Ndo situation iri kuitika kurushinga iko zvinezvi nekuda kweSADC. Sekutaura kwavari kuzviita vari kuti zvinhu izvi zviri kuitika nekuda kweSADC nekuti vanhu ava vari kunzi vakapinda vachivhundutsira vanhu nenyaya dzeSADC dziri kungoitika idzodzo. Pamwe ndo nyaya dzimwe dziri kungotenderedzwa dziya dzekunzi mademonstrations, vanhu vasaite mademonstrations kana kuti vasaratidzire. So iko zvino ndo pazvasvika, ndo pane situation yacho muZimbabwe, ndo zvinhu zvaakuitika iko zvinezvi hazvina kutombomira zvakanaka. Ndo nyaya zvekare ndakakubatirai nhasi panyaya vision apo patinopakurirai nhau nezvakasiyana siyana. So kana uchingotanga kusvika pano kekutanga, gara wasubscriber wobva walike this video kuti shoko rifambe.